Ndichikutambirai zvekare pano paHatirari 263 pano pachienda kubatirai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel yokusubscribe mahara wotena on the notification bell so that patitodzoka neimwe post uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiwana maupdates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Sezita rangu Hatirari musi watamuka manews updates ndichimhanya nawo nguva nenguva. Atiregere kukuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndichitenda zvikuru nesapoti yamuri kupa pano pa this YouTube channel. Rudo rwenyu runotisvitsa kure. Vadikani wangu, vanhu vazhinji munyika yedu yeZimbabwe vari kuchema. Last year vaichema kuti mvura ndainaye. Tichasvika kupi tisingachakohwe zvatiri kurima zvichingoparadzwa nezuva, mvura haisi kunaya. Zvino mvura zvaiya kunaya iri kuuya ichiparadza futi zvirimwa zvevamwe vanhu nekuparadza dzimba dzevamwe vanhu. Ndako kuisirai dzimba dzekuzvishavani murodhi nemudzimba dzachiona mvura yange yakazara zvekuti inenge ichizara mudzimba. Pane video iri kwaTM raitendera maStreets esocial media nezuro. MaTM makajenga mvura kuita kunge mudhemu. Ikoko kwangu kwakazara mvura dzekutoti mota dzizhinji dzafa nekuda kwemvura iyoyo. Ende mvura iyi ndatichiitwe ichi chaitika kuzvishavani. Ndakukuisirai video, wapedza kuona video toa zvaunofunga comment section. Mwari ndavati chengetedzewo nguva ino yatiri. Ndatione this video. Gaja chora. Oh. Ayo. Iyo.